Baba Alec Macheso vanova esungura legendary vozivisa rufu vocalist wavo ainzi Barnabas Mandipota. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana maererano nedzinenge dzichitenderera munyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Tinotanga tichisenda a message of RIP kumhuri iri kuchema Barnabas Mandipota anova a vocalist wava Alec Macheso. So veruzhinji vaiziva ainzi Barnabas Mandipota anova akatanga achishanda kwaMike Ngwazi madheza amanji anga akushanda nava Alec Macheso mubhendi rava Alec Macheso. Zvinova zviri zvikuziviswa rufu rwake mushure mekunge arwara kwenguva diki apo paakapedzisira kuita live performance nava Alec Macheso last Friday. Asi mashow avo emawiki aiteera emaweekend 2 maweekend akaregera kuenda nekuda kwekuti aiti iye mazino airwadza. Inova iri nhau iri kutenderedzwa ichiziviswa mushure mekunge anga ave a band member yeorchestra mberi kwazvo. Zvanyorwa zvichitenderedzwa vaAlec Macheso vanyora mashoko vachizivisa pamusoro perufu rwememba yavo, vachizivisa ivo vachiti rufu imbavha, kuhama shamwari nemhanzi sahwira tine urombo kukuzivisai kurasikirwa kwataitwa neumwe wedu wataibata naye Barnabas Mandipota. Tinongoti kupese rese nekumhuri yekwaMandipota nyaradzwai nashe. Zvizhinji tichakuzivisai mukufamba kwenguva tatenda. Ndo mashoko anyorwa nhasi navaAlec Macheso. According to news, Barnabas, a former Mike Ngwazi and now Alec Macheso, a band member, dies. Bana, as he was popular known former Mike Ngwazi, who was now Alec Macheso, a backing vocalist and a dancer, Barnabas Mandipota, died. Barnabas died after a short ill after being a part of Macheso's orchestra Mberi Kwazvo's performance on Friday before being dropped for the other 2 weekends, a show due to an toothache. Barnabas Mandipota was not only popular known as Bana but also as Softbox. He did not start his career with Mike Ngwazi or Alec Macheso, but was already an established drummer and musician who worked with several artists before joining Njanja Express. Earlier career before gaining prominence, Bana was a drummer who worked with mouth artists and he had reportedly released 2 of his own albums. Mike Ngwazi Njanja Express. He worked with Mike Ngwazi for 4 years as a key drummer and was suspended from Njanja Express after misusing funds provided for a passport. Alec Macheso Orchestra Mberi Kwazvo. After leaving Ngwazi and briefly working with another band, he joined Alec Macheso, serving as a backing vocalist and a dancer. He was known by hardcore Asungura fans for his work as a drummer long before his tenure with Mike Ngwazi. His work with Mike Ngwazi began after 2017 when Ngwazi the band took off and concluded shortly before he joined Macheso. Suddenly he died on service Macheso's band only 2 days after taking time off to heal from toothache, and that began while performing alongside his employee Macheso. Muri Zimbabwe ndo zvinhu zvikubuda, ndo nhau dziri kutenderedzwa zvinhu zvokurwadza anova aizivikanwa munyika yeZimbabwe kuti Softbox, anova akashanda zvakanyanya munyika yeZimbabwe. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodzimba mwoyo zviri kutenderera. Vanhu vataurawo vachibvunzawo nekuda kwekuti ari kuziviswa kunzi afa nekuda kwezino.
mure Zimbabwe. Zino rakamurwadza kusvika pakutora upenyu hwake. Ndiwo mashoko ataiva tikabata tiri kuzivisa tichinyora tichiti nyorai RIP tichichema anova sungura legend aizivikanwa munyika yeZimbabwe. Tichiti ndidzo dzedzimwe news dzataiva tikabata. Tichauya tiri kuzivisai zvizhinji maererano nekufambiswa kweurongwa unenge uchiitwa pakuradzikwa kwaSoftbox. Ndidzo news dzataiva tikabata.